Munobulika chere mabuja tauyano dzanyasi nhau zuva ra21 mwedzi uno waChikumi. Nyasi ndiro zuva rinorangarirwa kukubiwa nokuzvindikitiwa nomhonya nomapanga nomabheura zvimwe zvakasiyana-siyana kuwanhu bato MDCT yaitungamiwa naMorgan Tsvangirai nzvimbo dzakasiyana-siyana, vamwe vachidimuhwa manja, vamwe vachidimuhwa makumbo, zvamwe vachindogwemewa chisiwa wakadando mugore ra2008. Idi panga pakaita kunyangariwa. Tinondoimba kuti zvichabenuka bapo kare izvozvi gore rino. Tiringe zviri munhau dzanyasi. Mutumbi waAlex Magaisa wasvika kumusha kwache kunjanja uko ari kuringirwa kuti achaikiwa zuva ramangwana. Aiwa tikundoti atekaire murugare azorore murugare hwi kubenuka nokutoti aiwa zvisvinu. Kwaitsitsi danga rembwa apuwa bepa rokuti akaboeka agosungiwe nokuti aribe kuenda kudare rodzimhosva. Paribagoziva kuti zvakanyatsotekaira sei kana kuti sei zvadando kuti aribe kuenda kudareko. Ticharamba takandoringa. Tinenge tichikunyepai kuti paine zvimwe zvinenge zvaburika. Iye wacho aribe kuburitsa kana soko ribodzi. Wakuru bato roZANU-PF kunyatsime waita murakatira kureketa kuno nyasi kubva zvaboeka mutumbi waMoblessing Ali papa wanosvika watatu. Idi pakaita kunyangariwa. Rekai vanhu vagoreketa kuti ngozi yorombe iganda nzara idi panoibe anopona hwendo huno. Ticharamba takaringa kuti zvinopera sei. Izvi zvinofanira kupawo vari kuda kuita zvokukuba vanhu vanguva yesarudzo ino kuti zvinhu zvakanyangaritsa uye unosara watatapurana nengozi uri mubodzi iribe kuenda kwanangana inoramba yakandoringana newe uri mubodzi. Wana chiremba, wana mukoti nevamwe vanoshanda mubasa rokurapa vanhu wakagoreketayo kuti vari kupa hurumende mazuva 14 okuti ifunge patsva zvekuti vari kutambira mari isingatenge. Heno kuti zvichatetekewa chere, asi ipapa kwaindo zvaita kuti waMthuli wagoingidzire mari dzavanopuwa vanenge vakamira vari pabasa, vanenge vari kusenza usiku, vanenge vari kusenza nguva yakarepa nezvimwe zvakadando paiwaingidziwa mari, asi tiribe kunyepiwa kuti mari yawaingidziwayo. Tichagokunyepai kuti zvinenge zvidini kana tazoiboya. Ndofunga makazvionera megani kuti nozuro uno peturu yakandomukira yakwira. Aidi ipapa dhiziri raakutengesiwa $1 ribodzi nomasendi 70 okuAmerica kana kuti mari yomunyika $660 ribodzi nomasendi 43 $661.73 dzomunyika. Ipapa peturu kwairi kutengesiwa $1 ribodzi rokuAmerica nomasendi 41. Iyo yomunyika kwainenge iri $600 nomasendi 16, $623.16. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa zera yakagoburitsa masoko akatoita kuhwadza vanhu nokutoti zvakatoita kunge wari kuita muyembe hawo. Kwaigototendai kutoti ipapa mari iyi iribe kukwiritsa nokutoti yaitofanira kutoita $2 chaiwo padhiziri $1 ribodzi nomasendi 20 kupeturu kadai hurumende yenge iribe kupindira. Pakaita kunyangariwa chaipo. Unoita kuona kutoti heno kuti zvichasvika kupi. Kwai munhu mubodzi akuda mari inoita iyo yomunyika zviuru 17,425 $18,425 iyo mari yomunyika pamwedzi mubodzi kuti akone kurarama achidya zvinhu zvakanaka. Pakaita kunyangariwa. Heno kuti mhuri yevanhu vatanhatu inenge ichida mari, munondoingidzira ipapa kuti zviite zvovanhu vatanhatu. Kwai pamwedzi nopamwedzi makwiriro anoita zvinhu akaenda pazvikamu 30 kubva muzana
kubva pamakumi mairi noribodzi apawo pagore nopagore kwaiaenda pazvikamu 100 noribodzi 191%. Pakaita kunyangariwa mabi angu heno kuti tichapona shere gore rino. Bhangi renyika raingidzirawo kare makwirira mari yacho yokubereka inobhadharwa iya inonzi pachirungu interest rate kubva pazvikamu 70 kubva muzana kuenda pazvikamu 200 chaiwo. Pakaita kunyangariwa heno kuti zvichapera musheshere izvozvi. Iwo wamuturi nxube newamwe wawo waagoreketa kuti wada kuunza mari mangwenjere yogoridhe inenge ichibikiwa kufidelity. Paizvozvi zvinenge zvichiita kuti vanhu vagokona kutenga mari iyi vachiichengeta kuti irambe yakabata upfumi hwavo. Haidi heno kuti zviri kumbotekera sei ipapa tichange tichingoringa tichigokunyepai kuti vanenge vachizvikona chere zvavari kureketazvo. Pawanga vari kupa mureketo wavo watozosekiwa nevanhu nokuti wanga wakureketa mapwapwa wachitiwo kwai vanhu vanga varibe kupuwa mari inoita 540 omadhora okuAmerica munguvayo hurumende yomubatanidzwa iya. Asi wagoreketa iwo kuti wari kutadza kuziva kuti waMangudya pawakatounza mari yomunyika kuti mabhondi inoti yabenhuke wakanga wachitoti iri gedye nodhora rekuAmerica. Unotozvisaya kuti vanenge vachimboedza kuita sei kuwarumehwa. Heno ticharamba takaringa. Tiringedzo mutambo wakomana waragibhi wakaenda kuchikwata choNetherlands wakandochikuba ikweyo zvinotoita kufadza. Akandoko kutanda makore 30 okuti waende kunyikayo wachienda kotamba kunyika dzokuEurope. Wakabva wahwina nozvigoedzwa zvinosvika 30 aiwa tiri kufara. Ipapo wabva watokwiridziwa uremu hwavo pasi rese kuenda panhamba yochi20 toramba tichiwashuvira tuzvinu. Womutambo PSL wakatambawo pakapera svondo Cranbourne yakajiwa noChikumi nozvina kwachibodzi. Bulawayo City ikajiwa nongeze Platinum nozvitatu kwanya. Yadha ikakuba Dhimbare nochibodzi. Tenax ikajiwa nozviri noFC Platinum. Kepekepe ikajiwa noZPC Kariba nochibodzi. Boso ikajawo Black Rhinos nozvitatu kwazviri. Triangle yakaita Mangange Bulawayo Chiefs kwazviri. Wawa ikachaiwa noManika Diamonds nochibodzi. Rekai tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa kwaita kuhwadza ipapa. Wamwe waboya wapwere wari kundonzi wakamukira kundopfa. Apo wari kunzi vanhu vane makore anoita 14 kusvika pa11 basi. Pakaita kunyangariwa kwai wakaboeka wari mubhawa rinonzi Enyobeni Tavern. Heno mabi angu kuti zvichambopera sei izvozvi kana kuti zviri kumbotekaira sei. Paribe kana amboziva kuti zvii zvakamboitika kuti wagopfe kudandi. Wamwe wamirira manje kuTanzania kuti matare odzimhosva ape mutongo kuti zviripo chere zvirikubvumiwa zvirikurambidziwa nehurumende kuti wapwere wanenge waita mimba wari kuchikoro wareke kugobenhuka kuchikoro. Ticharamba takaringa kuti zvichapera sei izvozvi. KuNigeria kwai mutungamiriri watongi ikweyo asiya basa achireketa iye kuti ahwara utano hwache huchiri kuita bazvisvinu. Haidi dai wamwe waidzidza kudari aiwa zvaita zvakanaka. Rekai tigoringe kuti zvichapera sei izvozvi. KuSudan wabasawo ikweyo wagotoreketa kuti waakuda kutoita zvokuratidzira pokare nokuti mari yavari kutambisiwa iri kubva yandopera mudenga paribe chayaita. Rekai tiringe kuti wakuru wenyika vachagozvigona chere kuti vanhadzirise izvozvi pokare. KuCape Verde kwaita nyaya yokusaika kwechokudya chinokwana vanhu vese zvokutoti paakutoita manyongori. Wamwe waakutoita zvokutoita kupondana chaizvo kuti waboye chokudya. Wamwe vari kuita zvokuba. Wamwe vari kundoita zvakasiyana zvaakuita kuhwadza ipapa. Rekai tigoringa asi tinoshuvira kuti zvipere izvozvi. Iran kwaiyanziyo yagokumbira kuti ipindewo panyika dzoBRICS. Ticharamba tichiringa kuti vanenge vachibvumira chere wakuru wenyika dzo kana kuti vanenge vachizviramba. Tiri ipapo mabuja kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.